chakakoshesa chete kempi inoyi ndechekuti tibatane isusu semaplayers tingova nechinhu chimwe chete one mindset kuti tikwanise kungohwinawo magame asara haa ndinongopa pateam yese kuti mumwe nemumwe anenge achiisawo work of effort yake iyi saka hatingati credit tinopa kumunhu wani ngotaura kuti munhu wese pati yake ari kutamba chaizvo chaizvo ari kusumudzirawo tichiita se tichiendawo mberi.